Mastreets esocial media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Pane mashoko atatambira asiri right, anditi nyaya yaitikawo iri kunzi yaitika kumasvingo kurunyararo west, anditi andoda kuti ndinge ndinokuzivisai vazukuru kuti munozvionawo sei. Ehe, so chiteerera kana uri munyowani pasen TV usati wasubscribe pa this channel ino moto iri kupisa. Subscribe wotena on your notification bell kuitira kuti pega pega patinoaploda mavideos you will be notified. Ndichiita zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinti. Ehe, ko ndingagoitei kana imimi musipo? Chokwadi vazukuru vangu ndinodada nemi. Ehe, so nyaya yaitika kumasvingo kurunyararo west. Kurunzi pane vamwe constable mupurisa weZimbabwe Republic Police. Arikunzi amuka akazvisungirira pamba. Chokwadi amuka akazvisungirira chinova chinhu chinorwadza vazukuru chiti may his soul rest in peace, anditi zvinorwadza vazukuru especially kurasikirwa nehama nenzira yekuzvisungirira, kurasikirwa neshamwari nenzira yakadai. Dzimwe dzenguva pamwe vanhu vamanga muchitotaura naye paWhatsApp, vamanga muchitofondera naye, vamanga muritori naye physically, ungozomuka makuseni akazvisungirira, chinhu chinorwadza, anditi ehe. But nyaya iri kunzi azvisungirira nokuda kwayo, it is alleged that ari kufungidzirwa kana kuti akataura kuti zvoni mudzimai wake ane nguva achimunyima achimunyima maconjugal rights, anditi kureva kuti achimunyima bonde vazukuru. Zvakanaka here vazukuru kuti tingabva tazviuraya nekuda kwebonde? Ukanyimwa kumba, ukangoona mukadzi akunyima kumba, notsvaga kumwe ka rombonetsa here bonde mazuva ano? Tine hanzvadzi dzenu vazukuru vedu vakatowanda varitori pamakiyo, kutongoti denda tongowanawo munhu anombondidai dai, anditi pane kuti munhu ubva watopererwa pakutosvika pakutozviuraya, chinova chinhu chinorwadza. Zvine zvichiitika kazhinji mumamereji, zvine zvakawanda, zvine zvasiyana siyana, ukazoona munhu akusvika pakudi pakuzviuraya nokuda kwemudzimai. Amen. Munozviona sei vazukuru chiti nematambudziko kumhuri yasiyiwa nehama iyi? Anditi nematambudziko kune vanga vachishanda naye kumasvingo ikoko, anditi comment section yavepo vazukuru ndeyenyu kuti mutaure pfungwa dzenyu nemafungiro enyu. From angu zeni the only Zimbabwean uncle, parizvino chiti chii, much love.